Abana kulisei. Abashoni wapi? Maishoni wapi mjara? Yasitara nyako vizuri. Ana maishoni akawandisa. Maishoni wapi? Ndavura machazi mkazi wangu Christine ndaona mune machazi ndopa ndatoa namba dzako. Oh, ndiwe murume wake we yakandiudza nemurume. Ingwanza ubatike ingwaniwe. Kana zete zveutamba kachamari. Unoti utoita zveuda kuonera wamwani pasuka. Kunda kuonera pari papi kona ebhururu. Handi watofona tora namba dzangu wandifona ndamba utsvagere. Handikuita zvakawanda tiyana nemukadzi wangu. Ai kaka, naye baba inde wangu neushingo wakagocha. Kondokoziya nemukadzi wako isatadzana nje handi wambate ikoko. Yobuda munechipi kana zanetsa. Haikona bwabo ngandifona chintu dzosiya nemukadzi wako anditadzire chicha unosuka uchinanisiya nemukadzi wako. Iyo siyana naye kandi wahurirwa. Ini kwandiri ato right. Boza akato sabora chindifonera uri papi ore tauro chionana ndiye baba. Uri papi? Ndati